Abana mai makadi. Magadi yenyu. Magadi mama. Triped magadi. Emi mama murugu gamina accident. Oh prophet. Mama, shamuruda kuti Mwari akuitire chii? Ndoda kuti vapore matambudziko acho anyanya kwavari maaccident acho mamwe anotoda kuvauraya. Maaccident anoda kuvauraya. Saka baba munoda kuti mupore. Oh ndoda kuti mupore prophet. Iwo vari kundiitira zvinhu zvakadai iwawawo. Back to sender. Back to sender. Varoverei maoko. Hamani pamatanda ake. Mama, toita back to sender here. Inini pachesu zvangu ndongoti dai mangokunda kuvaporesavo zvangu kuvanamatira vachipora. Back to sender hamuswida? Inini handiswida. I think we're right, our mama. Notice the sure baba. Takaita back to sender, inonokuwadza mudzimai wenyu. Mazvinzwa? Ush, unokuwarawo. Imimi mama mistake yamakaita shamwari dzenyu dzamunotamba nadzo dzimanjuzu nechii. Mudara, imimi muri kuzviziva here kuti age difference nemudzimai wenyu yakanyanya. Maani makore mangani muri mese? Tane 5 years. Age difference even yekumakore enyu pakuberekwa yakanyanya. Haana kumbokudirai kuti anokudai. Akada tumashopu twenyu kumunotengesa chi? Kune magasi, tine kahardware katinako, tine magasi nemarata, zvipikiri. Zvimahardware? Ndara achatogona kutaura. Wapererwa. So, ndoda kuti ndikusunungurai baba, back to sender. Handikwanise kuiita zvangu nokuti inotora mudzimai wenyu. Nokuti mudzimai wenyu handingatada kuti mufe. Asi anoti mukafa anosara achitora zvinhu. Saka toda kuti zviite zvakanaka nai. Chisemudzai maoko. Ngavapore nezita raJesu. Amen. Saini maoko basi. But regai nditaure nyaya dzema-relationship. Munozviziva here kuti paunoroora varume tine problem futi. Unofana kungonyumwawo kuti munhu angambodai neno arikuda zvinhu zvangu izvi. Dai Mwari aitipa revelation iyoyo. Uye arikuda mari yenyu. Yotenda prophet. Mwari akanzure ma-accidents yese. Uye anongoda zvinhu zvenyu. Toto mahardware itoto. Unoroyerwa zvipikiri izvozvo nemarata iwayo.